Mushure mekunge Jesu adzidzisa kuti kana hama yako yakutadzira itore pasaiti muonesana in the presence of a third witness, Peter akauya kuna Jesu achibvunza mubvunzo wakanaka kwazvo. Akabvunza akati, munhu ndingamuregerere kangani mushure mekunge aramba achinditadzira? Mubvunzo wakabvunzwa naPeter ndichiuongorora unoratidza kuti Peter anga aine munhu wake kana kuti anga aine vanhu vake vaanga aona vachiramba vachimutadzira repeatedly, zvekuti anga asina simba rekuvaregerera. Kana uri munhu wenyama unenge wakufunga kuti zvimwe munhu uyu ari kuramba achindijairira, o anofunga kuti ndiri weak, o ane weakness yaakaona mandiri inoita kuti aramba achiita zvinhu izvi. Saka ndakuda kuzivawo kuti ndingamuregerere kangani ndisati ndatorawo matanho. Saka akauya achibvunza kuna Jesu kuti kangani kandingaregerera munhu. Jesu ndokubva apindura iye kuti akapindurawo nenhamba, nekuti akabvunzwa kuti kangani, akapindura kuti 77 times 7. Munoona vana vaMwari, nhau yekuregerera yakati omei kunyanya kumaKristu, nokuda kuti tinotarisa katatadzirwa kuti kangani munhu ari kuramba achitadza mumwe chete. Asi murayiro waKristu wakajeka, unongotaura iwo kuti 77 times 7, kureva kuti hatina nhamba yatinofanira kuregerera. Ndakuregerera zvakwana. Tinofanira kuva nemwoyo wekuregerera. The best way yekuregerera nayo ndeyekuzvitaurira kuti munhu uyu anoramba achinditadzira, ndamuregerera, asi handichadi kuva nechokuita naye, kuitira kuti ndichengetedzewo mweya wangu inini kubva mukuramba ndichirwadziswa nokuda kwekuita kwake. Saka the first stage is forgiving, and the second stage is kutora matanho ekuzviudza kuti regai dzimwe nguva kuwadzana kwedu kungoperera mukukwazisana nekubvunzana upenyu. Tisadzika-dzika, kuitira kuti ndichengetedzewo mweya wangu kubva mukuramba uchitadzirwa. Asi chikuru chaunenge waita ipapo kuregerera. Simba redu rekugona kuregererwa naMwari rakavigwa musimba redu rekugonawo kuregerera vamwe. Saka muchinzwa shoko raMwari richitaura kuti pana Matthew 6 Kristu achidzidzisa pamusoro pe the Lord's Prayer anoti mutiregererewo kutadza kwedu sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Kureva kuti kana tagona kutanga kuregerera vanotitadzira, naMwari vanogonawo kutiregerera pamidariko nemukurasika kwatinoita mukufamba navo. May God bless you and give you the grace and the wisdom and the courage to be able to forgive.